Over the years, the Another Chance show has been a beacon of hope, guiding victims and offenders towards reconciliation and understanding. Its aim is to build bridges and find common ground, even in the most complex cases. In a world often defined by conflict and division, the program stands as a testament to the power of reconciliation and forgiveness. Today, we delve into the story of Takudzwa Chikoore, a young man whose life took an unexpected turn, landing him behind bars for a crime he claims he did not commit. Our journey begins at Harare Central Prison, where we meet Takudzwa, a young man serving time for stock theft. But behind the bars lies a story of betrayal, family rifts, and a quest for redemption. Ini kuto wakandaka icha na bamini. Ndio kwakatondura ya upenyu. Nede maivi chechwa ndegara nawo. Vaila ndiendesa kukosi ikapentring. Jivanaturwa na bamini vanaturu ndeskwa kuchiri. The young man recounts his upbringing, marked by tragedy and resilience. Raised by his grandmother and later taken in by a kind-hearted stranger, his life took a dark turn when he answered his uncle's call. Takudzwa's ordeal began with a phone call that would forever change the course of his life. As he recounts the events, a sense of disbelief and injustice echoes through his words. I'm not confused.
intrudes in the movie as long as moves like a bit of somewhere open to some very confusion. I get comes over. You need the Gatanga Kufunza, you will buy me. Puchi mojiti chabamu mwombe sei. Mwerevi masunga mwombe chinori magwa kwa mbu ya wenyu. Sanzi sandi nye peri. Nibarika tutanga utoruwe wa mamba mepa wa baranzi. Ndawe ndio polisi tunu waruwa. Pelaruska upolisi. Dupa atika suwa funza futiba mimi. Sanzi sarambu chindi kweshe na uri mbuwe munu. Dupa nagaba na itasimba tanga uruwa ni polisi. Kwa kumaniru. Kwa kasu ya msukuru wangu anunzi lenoni. Dupa akabvaya ni sadza ni mapapo anga sina sauti pa police chivatatadza kumadya mupurisa anonzi bosha dupa akabvatara kuti mfaneuga kudzingwa pamba tatovhura madoketi atikwanise kuti tiitese tikuti regera una mhosva una chi bati baba kwatotaura kuti chi amuna mhosva dupa takabvatatoendeswa kukoti. He was just 17 years old when he was sentenced to 9 years in prison for a crime he claims he did not commit. Tapinda omatare edzimosho. Mamu naivo bamini nemukadzi wawo. Nevaningina tuwe mukadzi wawo nehanzvadzi. Ndovanga vari mawitness. Ndopatakapinda mukoti magistrate ndopakabva achibvunza kuti makapara here mhosva. Ndopatakabva taudzwa kuti mhosva hatina kupara. Zvakanzi kwedzi mombe dzi mama zwana kupi ndopandaka vandatsana ngora kuti mombe bamunina wangu akasunga mombe vakati ndiye kunorima takuenda kunotirenda kwadhodho ndopatakanoona police vanzi maba mombe major street ndopakabva kuti wabatwa nemhosva vanatotongwa nenyesi fatso ndopakaramba rishi fatso ndopakabva anzi ndaende kurimand ivi vanazi ndiende kumaximum vanaenda kumaximum. Jivandazo ndakagara 2 months jivandazo daidzwa kuishi ku court ndakuno witnessera fatso ndopandasvika nchiburitsa fatso mhosva fatso ndakanomburitsa mhosva nyoti ndandamu yanga i friend yangu ndandamukumbira kuti aite sei andibatsire kurima ndopa akabva enda kumba ini pandakapinda mumadzitare dzimhosva ndandisina kuita ndaizvitsanangurira ndiga. Mukoti ndezana ngo chiti nini bamunina wangu ndowakasunga mombe vakatudzwa kuti ndiye munorima kumbei vaibva kutausika kwadhodho nopatika zonoona police muna bamunina wangu achimuruka motikari vananzi ndiyoiswa vanhu vaita si vaba mombe ndokutivaraiva natonzi na major street wabatwa nemhosva. Despite the initial shock, he found solace in the support of the prison authorities, particularly the chaplain section, and his determination to continue his studies. Ni pandaga pindam J, dandri 17 years. Pandaga ndwenda uchikurubi. Nagara fila kuti kuchikurubi tongo nzonzi kofa vanhu kunodyiwa simendi. Ndangoramba nchingoshungurudzika. Chizosvikopa chikurubi pacho. Ndakarona pari panhu panogarika. Despite the harsh reality of prison life, Takudzwa found solace in education and faith, thanks to the support of the prison chaplaincy. But amid the books and prayers, the absence of family visits weighs heavy on his heart. Ndopandabva ndangotanga apapo pazouya kule sekuru chaplains ndopa vakabva vataura kuti majuvenile vangani ndaende kuchikoro ndopa takabva tapiwa mabhuku nemapeni vatatanga kuenda kuchikoro ndopa takatoona kuti panoita se panogarika takutoenda kuchikoro chatatikasiya panze panze ndandikasiyira paform 3 ndichizouya kuno kujeri ndasvika imba tangiro paform 3 ndichibva ndazonyora form 4 ish simseki muna November. Is Nisha Banamira Mansauzi Kandaga Pass and Indi Rampi Kandaga Fuir and Zukuruz. Takudzwa's story has haunted him, leaving a rift within his family and a deep desire for redemption. Prompted by his request, the Another Chance team embarked on a journey to facilitate a reconciliation between Takudzwa and those he claims wronged him.
The meeting with Takudzwa's uncle, Lennon, and an elderly community member proved to be a challenging endeavor. Takudzwa's unwavering conviction of his innocence collided with Lennon's insistence that he was the true culprit. In a tense confrontation, Takudzwa refuses to back down while Lennon pleads for reconciliation. But as emotions run high, it becomes clear that some wounds may never fully heal. Wakapara mosha mosha nditi. Wapara mosha wakato sungwa kutopikira nyaya yako. Ivo wane maonera wakaita munyaya. Uye wane pungwa dzavo. Vauri kuda kuti vakubatsire ndivo vamwe chete vana baba nevazukuru nevamwe vese vari muchana na tete. Saka
iwewe unofanira kuto isamusoro pasi wotozvidzikamisa kuti vakwanise kubatsira semwana ari kuda kuvisitirwa ada kushanyirwa achibatsirwa nezvimwe zvinhu zvekudzidza zveeducation zvaari kuita kujeri kuti vakwanise kubatsira zvinoda kuzvininipisa handiti saka ndosaka uchiona vakuru vari pano vakuru vatina vanhu vakuru vauya kuti vaze kubatsira saka zvinoda kuti iwe uzvininipise wazvininipisa wokumbira ruregero kwavari kuita kuti vakwanise kushanyira iwe mangwana mangwana pasekuru apa apa ini navana regero ndokwanisa kuzvizia kumbira ndotiwa navanhu vakatoita se vakatotadzira ino vandiendesa kujeri vachitsinda vabira ndisina kuita se ndisina kuvabira vari vandiita se anditu nyamwe zvavakanzwa regera kuya kujeri ino ndavaregero zvakuita togara gore 5 months mujeri kuchikoro ndingoenda jeri ringoipa chi zvinhu zvekushandisa mabhuku handina kana hama yangu yakambobvirayo zvinondoona kujeri saka iwo chinhu chako changa chii chekuti ivo vakukumbire ruregero iwo ndovandofanira kutondikumbira ruregero ndovakandiita se vakanditadzira mwana wangu ari kutaura akakuvira ndaanga akasungukwa kuti ndaiyavuvabereki ehe zvinoita kuti mwana anonzi wasungiswa kana kuti wasungiswa usina mhaka kana dai rakaona kuti mune mhaka rinotaurwa kuti makatoga munhu asina mhaka zvino apapo ukaisenzesa hasha andikumboti zvinogadzirwa hatinamboti mujeri wekutambudzika hatinamboti hapana zvaakuitiwa asi sinsi tiri vabereki vako tingarasanei naizvozvo zvava mashoko ako ndeyekurasana kuti ndiri kuitirwa zvakanaka ikoko aiwa hatisuda kudaro kutaura kuri kuita sekuru vari kutaura kuti zvininipise wakatadzirwa asi uri mwana wedu hatimbokurasa kana ukauya As the discussion reaches an impasse, the Another Chance team was left with the daunting task of finding a path forward, one that could bring healing and resolution to a deeply divided family. Temanzwira uri kuita baba vachitaura. Baba vataura vakati tozviziva sevabereki takakuregerera tinokwanisa kushanya. Handiti ivo vari kutozviziva kuti tine mwana ari mujeri. Unotochi pamashoko ako ekupedzisira kunana baba. Meno mzikuru mashoko ako ekupedzisira. Ai mashoko angu akupedzisira panhawe nemubviziro mufambiro waakaita mabiro akaenda mombe zvinofamba zvakadaro vachinge vataura zvakadai zvaiyo kunyange zvikanzi vapika vakakora hana kurira kuno asi vanhu vakatongouya kutozvinota vangokwidzwa bhaza vatoburukira pabhucharo titori pabhucharo toa ndi mwana wanhingi sososo ndokuvatambira vaiti asekurumauya asekurumauya handizvi asi manje mitauro vari kuita nemitauro handiurazva kuti kunyange vakaninda kujeri hapana anokwanisa kuti anotadzirudaanaonaaudzaanzi takudzwa abuda mujeri nhasi saka ngauye kunokwa chikore kuzogara kuvillage kunyeba hakuna akwanisa kugara naye kunokwaostatement raatotaura ndototaurza kuti atori munhu asi tori munhu pavanhu zvaakaita kuti aitaura pachokwadi taiwa ana baba ndakaita zvakati pachokwadi zvakamira zvakadai zvakadai asingade kunyebera ana baba vake asi akatanga kunyebera ana baba vake hapana chinobuda saka unokwanisa kutambirwa sei kuti mwana wauya wabuda mujeri wauya wane upenyu hwakanaka chiigara zvakadai so anozotambirwa nani
As the sun sets on Mondoro, another chance lives with more questions than answers. But amidst the pain and uncertainty, there lingers a glimmer of hope, the hope that someday forgiveness and understanding will prevail. Join us next time as we continue to bridge the gap between offenders and their victims, one story at a time.